SARURA Kids. Welcome to SARURA Kids. Nasi tikuda kumbodzidzira how to play Mbira. That's Mbira. Mbira is normally played when in Zimbabwe, and it's associated with the Shona people. Mbira is played when we do our traditional ceremonies, spiritual ceremonies. Mbira ndidzo dzairidzwa nguva yana mbuya nehanda. Kunyangwe pachiitwa mabira makuru where the ancestral spirits are going to be invited, people use Mbira. Mbira idzi dzakaridzwa for more than 1,000 years in Zimbabwe. Kana tichiridza Mbira, we only use our thumbs, not all the other fingers. And Mbira, these pins make different sounds. Svondo rino tiri kucelebrata svondo rembira. Saka neniwo mbuya venyu nhasi ndamboti regai ndimbodzidzawo kuridza Mbira sokuti ndandigone kuridza Mbira. Zvamuri kuona dengu iri, this drum, is actually meant to vibrate the music so that it is melodious when it comes out. And kumamisha kuZimbabwe, when they play Mbira, they do it overnight. It's an all-night activity. And it's only the elderly who attend nguva yeMbira. So kuti it's a spiritual celebration, and it's a holy celebration according to the Shona people. Saka nhasi ngatimbodzidze kuridza Mbira vasukuru vangu.